Stallion cruise in the city roots Harare, Bulawayo, Mutare, Gweru, Masingo, Shirezi, aish kusika ku Victoria Falls kuna vayazina umbo kusika rino shika hili dada kubaira zaani kula wanu wama church vaya musa chaneseka Stallion cruise rino vuma hari nge wama church uwezi koro wanulakinda kumichato wama kambani ma NGO Stallion cruise is the way. Stallion cruise unoto wana tripa Facebook nipa Instagram unokwansa futu kubuka online uri mumba maku wakutungo buka unokwansa futu kuya kuma offices edu arumo Harare, Bulawayo, Gweru kana ukashuka usiku kwa wanga uchinda unokwansa futu ogeza ma bathrooms aripo, ma toilets aripo, akachina kana iri se comfort bwe Stallion cruise mabuchu edu ese anofamba akavarwa akalokwa security zvinhu zvako newe unenge uri secure kana uri mubhasi munomu. Bhasi rino rine safety yakanaka, rino safety wanina namakanika vanoziva basa ravo. Kana uchida kutumira maparcels from anywhere in Zimbabwe unogona kutumira ne Stallion cruise. Tinosvitsa maparcels enyu. Stallion cruise ibhasi renyu nemhaka yekuti chero mitengo yedu inotarisa kuti munhu wose unoda kukwira bhasi. Stallion cruise Famba inesi. Famba lati. The home of comforts.